mafuta unditenge sindi wanerara. Mukosho wa dhaba zvino. Nekutengesa kuti zvinhu zviita. Ndirare muwanerara. Nhaso uya wakundiudza kuti tengesa mukosho wako. Kumeso kune manga iwe musikana. Duzvi. Tauzviita nhono uri nhono chiwe. Iwo tauzviita nhono uri nhono chiwe. Ini ndakauza kuti handina munhu wandotya shamwari. Ini ndakatoya nebhegi retsumbu kutoti ndikuturunirei pamberi penyu. Zvandakauya kuzoita izvo. Kuti musanyepera kukonfisika sikai. Musanyepera kukonfisika. Tose tose tiri papa tikungokonfisika nhema. Tikungokonfisika. Nese inini manje mirai ngokutaurirai chokwadi. Ini manje handitengwi nemari zvive zvokuti vamwe vaya vaisimbouya kana waindibetsera uchindipa uchiti usataure zvevamwe ava kana uchidya nesi to hell nezvawakandibetsera nazvo duzvi ndikutotaura chokwadi ndati use ini handisikude kutenga ushamwari handisikuda kutenga ushamwari handisi kuda kutenga ushamwari asikana saka usoyo uchida kundibhata bhata uchiti hanzei usatukirire vanhu indinototuka because vari kuita zvokumama kumusoro tichimama isusu vachidyarifa isusu tichitambura tichitengesa mikosho yedu tichitengesa mafuta tichitora maoko tichidini nekudini takungovengana tichiurayana tichiroyana mashure akuitika kuzimbabwe awandisa inhau yenhamo guys munhu wese akungoita chero chamuka inyama kuti akwanise kudyararamise mhuri yake nhasi pana paundiudza kuti hanziziva zvokutengesa mukosho wako ndati becherako iwe saka undikwanire please ndikukumbirisawo vanozviziva maadmin kuti ndati ngapabhuloke munhu semunha ngapabhuloke munhu semunhu ini ndikuda vanhu vanomira nendi kuti zveshuwa taneta tisiswaka ngatichitoturongaika kana zviri zvimaprojekti kana zviri zvii tibetserane tisimu vedu vetu tiri kunyanya kuuratidza ungoti chese chese tauya tongozhinyirira chese chese tauya tongozhinyirira muchipembera matuzvo muchipembera matuzvo ungapembere matuzvi kupembera vana vaititivaya kuti vagadzwa maambasada eutsinye ungapemberera kuti munhu aiswa ambasada outsinye girl child wematuzvi unoziva here iwe apa wakatengesa mwana wako uya kuti ashirane najavha achishirwa najavha unyepera uningi haunyari mukadzi mukuru unotengesa mwana kuzvuva rume nekuda chimota chebhenzi chematuzvi ndikutya ini ndati asi vanhu vamwarika ndati ivo vaiva kufunga kuti ndati ini manje ndakangwara handina kumboenda kuchikoro but apapa saka inini ndosaka ndakatoti ndanogara pane masoja ipapo pandei ndakagadwa haungouyika zvisina discipline hauyi zvisina discipline pano hauyi zvisina discipline newewopanganai yawaikireta mbiri ndimi dzenhema uchida kuita kunge munhu musvinu uchitsvaka kuredza vanhu uchitsvaka kuredza vanhu waakuredza vanhu waakuda iwa apa ndiwakaurayisa ginimbi iwe wakanga watoonaka kuti umambo hwaakuiswa kuna ginimbi ndiwaakuti chidai munoataka ginimbi asi aende ndisare ndiri panyanga indorigona basa racho iro kabasa apiwa manje machonzo muchatonzwawo ndiambasada kuwa mheno wokupi vanoita vazvine maplans vanoplana vanozviita vakangwara vakapusai wouya pano wauda unditukirira nezvemukosho wangu mukosho wangu waita sei ndinogofa neehe nganingofa because nditori retired raneta nechihure ndotya kufa chii because pandakapinda pakawanda paitouraya edzi ndinayo zvese nanga ndakatsika up and down kuzviprofita ndakaenda kuchinyi kumasumbi kuumbavha murodhi ndakagara
yosa wa churu taura shakataro because hoseto yera ma life yacho ino rwaza chaka kando yosa wa uchiru kuchika kufaina ndishiku kufaina sorry ndishiku kufaina because ndato neta pangwondi kato phone nika noito oru gare kudengo asinde nda taura chukwa daskano asinde nda taura chukwa yu Munungu ishwe utuzita ramatushi, utau ramatushi utanzi hitenge zamko, nuko kuzaunda neta ni guys, mafuta ruta kuungani swa yaskan. Ije shukuna umwarupu yozuru, pana umwana nchiruka, mafuta ruta kumixiu, askana ka. Apa chetu kuita chiruku bila chetu chetu ati suku chuoona, msa daro mani, mendo mchini pero kuni fisika inivana ushimi, bana ushi, sani pero kuni zoto tora shuk penga mani we, ushi. Sudu tonga na meti tiba kani chaka wana nyokunyenga nyokunyenga baba kono tiba wana wakatanga ku iwe ka dati sa meti tiba mukazuya nda imfara ne moyo angu wese ine baka bwato na utuku yundi ane tsungu wakuta kangu no shikoti she kwa ni ngari koko hala ni bwato sara wani kwa shiro fara ufara matushu sa fara ngangane ino atamai Sino pais kwa wana mei titi pae. Hei, mcha mama zwenye mzati matanga. Matiti ndo, ndakaka uona utikaka mbarisa kaya. Ndakatoka uona utikaka mbarisa. Kame titi kaya. Kaya ndoka mnu kaka mbarisa manji. Kaka mbarisa kamkazi kaya kana msingu zivaka. Kana muri madoma balansika. Ndati mcha uona zwenye. Pano hiwa rinopisa hey amsati mama ipingi na kuchuka shura mungasa shuka nani kuti ndile ndonge ndato shura mafuta ndakanyanza kanyanza mafuta mboro tichipinda nekusasuko kutendeta meno kuti ndirani kuti nchenge tomai vangu kuti nichenge tomuri yangu nasi pano ndoona uya uchinditi wefutseke uri benzi rekandipenge asi chitaura chokwadi kambo kudzendikati apa pazara magosta apa pazara magosta manje ndokudzika misai takatoya nebag ramai real ramai fungoni manje tianaro bag redzungu ndakazonyatsoya naro rangu riri times 10 dora nduda kuofoloda Na uya kuzofolota. Tsungu irara kufanywa kuofolota. Kuti maZimbabwe vafurike kumeso because makanyinyo kukotsira. Makanyinyo kukotsira. Makanyanya kukotsira maZimbabwe ndingati stop it. Musanyinyo kukotsira kuzvikudaro manyi. Uye muchida kukotsira zvematuzvi. Musakotsira kamukotsira ikakaka. Chikwene. Uye mukuda kukotsira zvoku kotsira zvokudhanga nyika brain chokuti munonditukira hangu mukosho wangu wandikushandisa wangu unonzi wangu buri rangu iri ratozvidhambirawo zvaro buri razvidhambira nekutengesa mukosho nenhamu unondiudzaa handienda unotengesa mukosho kuzimbabwe ndoutengesa ndeipi webhusaiti iri kwekuzimbabwe inotengesa mukosho indonozvisa paindaneti ndikatengesa mukosho kuno kwakangozara hamhena humapetsi ukada red velvet ukada esa ukada sex trade ukada ipi unongoenda paunoda unotengesa mukosho wako hazvinetsi izvozvi ndikadeedzwa nemheni nokusvika kwira zimota rinotyisa pasapa taxify ndichiita kumhenya yangu ne 15 rand 20 rand kuzimbabwe zviriko hereyo saane mwani yacho chihure chakapusa kudare ndichisiya chihure chine uchine mukaka muno ichi nofunga ndingasiya chihure chine uchine mukaka ichi chiri kuitika muno ichi ndichienda kuda kunozvitambudza uko kunana farao Vana farao ndoro ndiendero. Vana farao. Ndoro ndiendero. Iwo nopenga iwe.
Utanditi huku. Ndoko hata inini ndo endera kunanya farao. Ndi chairira yo tsake dushi. Inini ndati nakatoya nebag redzungu rekuti ndodonetsa mutaka iti anytime. Asi ndokuti imimi gatibetserani. Uconfusion yo hamukufunza wendepfu hatichazive nekuti ndiri mukadzi kange ndiri murume nekuda kwenhamo. Hatichatozive. Mangwana ndoya ndakabvisa ndepfu. Mangwana ndoya ndakadzigera bobo. Mangwana ndoya ndine skirt. Mangwana ndoya ndine suit. Mangwana ndoya ndine wig. Mangwana ndoya ndine cut nenhamo. Uyo nditaurira zvokumama tutseke ndati putseke ndati putseke we. Tsayo chikomenda ndati ndibatsirewo kubroka mhani hona madusha katisatsvake ushamwari nenhema apingi andikuzvona ingandataura wani asikani uri kuona mafuta aya ndichibika asikani asikani mafuta aya ndichibika ndichibika gaba kuti ndirarane. Tishigeza ini ndimusauya muchindiudza zvokupenga manje ini ndati kana ndichifandofandiro 1 asi ndataura chokwadi vanotya munenge matya zvenyu ityai muri ikoko ityai ndai ikoko munotya muchararama nekutya ndosaka muchigara muzvitangwena nokuti munotya mukosho wacho haukwanisi kutengesa unenge uchitya. Kutaura chokwadi chacho pamberi pechita hukwanisi unenge uchitya. Kuti umirire usapota hukwanisi unenge uchitya. Saka chamunokwanisa chiko nyemi maZimbabwe. Chiko chamunokwanisa imi vana duzvimi. Chii chamunokwanisa? Kana zvese muchikotya. Inditori nani at least ndine option B yekutengesa mukosho. But it's not easy kuvanhu vese. Haisi nyore kaungomuka wakuti wakutengesa mukosho. Haisi nyore. Haisi nyore kungomuka wakuti wakutengesa mukosho. Hoya pano wakuda kunditaurira zvokuti hanzi ndotengesera mukosho wako kuZimbabwe. Dizvi meso kuna kwakafanana namai. Saka. Inini ndikuda. Mirai mone zvangu. Saiko zvinezvi ka. Nakatsamwa chaiko. Kwota nditsamwa. Ndokutsamwa manje. Kuzi ndaneta nazvisvi. Vanhu ngavamire mani. Ngatiitei zvinhu chaizvo. Muri maghost here? Ughost wenyu hurudzipo. Maoko aya aneta asikana taneta. Nekutengesa mukosho. Kuti tive. Kuti tiita sei? Nekuti ndopouya uchinditaurira zvisina nebasa rese. Ndati putseke dzokera kumusha kwako wegai. Duzvi. Sade uchitaurira zvokupinga izvi. Taneta nekutengesa mukosho. Vasikana mukosho uri kurema kutengesa uyu. Kuti tirarame. Izvezvi zvindiri bhizi kubika gaba. Kubika makaba kuti nditengese. Ndisende kupi nekupi. Kuti ndiwane mari yerenti. Kuti ndirarame raizvi. These patterns are everywhere, both sides. Who are panapa on the touch in downloading some kosher of Zimbabwe? You should have one dollar money to do so, tenges upon me. So, in the dollar goods, ask another thing up, honey. Plus, do not chain up. Plus,